mavambo nekuti panapa paitwa chinhu chekutanga. Amen. Genesis mavambo 2 verse 18 kusvika paverse 23 inoti, Mwari tenzi akazoti, hazvina kunaka kuti munhu agare oga. Ndichamusikira mubatsiri akakodzerana naye. Mwari tenzi akatora ivhu akaumba mhuka dzose dzesango neshiri dzose dzedenga. Akauya nadzo kuna Adhamu achida kuona kuti achadzitumidza mazita api. Mazita ose akatumidzwa zvinhu zvipenyu naAdhamu, ndiwo akava mazita azvo. Adhamu akatumidza mazita zvipfuyo zvose. Neshiri dzedenga nemhuka dzose dzesango. Asi Adhamu akanga asina mubatsiri aikodzerana naye. Mwari tenzi akabatisa Adhamu hope dzorufu. Avete kudaro, Mwari akamubvisa mbabvu yake imwe chete ndokubva aisa nyama panzvimbo yayo. Mwari tenzi akatora mbabvu iya ndokuumba munhukadzi ndokumupereka kuna Adhamu. Adhamu akati, hounoka zvino bvupa ramabvupa angu, nyama yomuviri wangu chaiyo. Achanzi munhukadzi nokuti akatorwa pamunhurume. Amen. Mwari vakomorere kuverenga kwemanzwa. Hallelujah. Amen. Ndinonyanya kuda kutaura vanhu vakanditarisa. Mangwanani ano mukati mezuva ranhasi, munguva pfupi, taverenga mazwi ari kuna mavambo Genesis. Mwari vasika denga nenyika, wazviona zvakanaka, wanoti ndee, zvikanzi ngatisike munhu akafanana nesu, akafanana naMwari. Mwari asika munhu wekutanga Adhamu, anozviona zvekare kuti munhu haagari ari ega. He was lonely. Ari mumunda weEdheni, zvinhu zvese zvaiwamo, madhongi aiwamo, nyoka dzinoiswa mumagate nevaroyi dzaiwamo, mambudzi dzaiwamo. Mwari kwakuona kuti zvakadaro munhu haafaniri kugara ari ega, ngatimusikirei mubatsiri akakwana, nekuti kune wabatsiri wasina kukwana. Unogadze pinzi na5 o'clock, baba wako uya kubva kubasa, iye ari kutanga kugadza pinzi pamoto. Iyeye handi mubatsiri wakakwana. Anoite makuhwa handi mubatsiri akakwana. Mubatsiri akakwana anobatanidza tsinza, asvika mumhuri achiona vanhu vasingawirirane, oita kuti wawirirane. Haleluya. Ndiye mubatsiri akakwana. Amen, amen, amen. Mimwe misha wana wachawirirane nekuda kwako peki, wakauya usina kurayirwa natete wako. Pane wakauya mumisha yawano wasina kurayirwa. Haleluya. Ende paakatobhako achienda kumba kwanhingi, mai wakasara wachipembera, wakati zvandibva peki aijamba churawo, nasi ndazorora. Hande mubatsiri akakwana, mubatsiri akakwana anoziva kurongeka. Jesus. Izvozvi pano wabatsiri wasina kukwana unotovaona. Murume aine tirauzi rine mipono 7, umwe wakaainwa nemunin'ina wake wekuinyanga, nekuti dzatsigoni kuaina dzega, dzine nungo. Ende munhu ane nungo ane utsvina, munhu ane utsvina anoda kudya stereki. Haleluya. Combination yacho zvinofamba pamwe chete.